Welcome, everybody. Tinokugamuchirai mese. Let's open with a word of prayer. Tichavhura nemunamato. Holy God, Mwari vakatendeka, we thank you for your continued goodness and watch care over us. tinokutendai nekutichengeta nekutitungamirira kwamunoita. Help us to remember how to address you correctly Tibatsirei kuti tikwanise kuziva kuti tinokusvikirai. as human beings. We have many relationships. Sevanhu tinoziva tine ukama hwakawanda. Parenthood is only one of them. Kuva mubereki ndoumwe weukama hwatinahwo. As we address you as our God, Apo patinenge tichisvika kwamuri saMwari our wedu, Lord and our Savior, Ishe wedu namuponesi wedu. may we understand the true import of what that means. Tibatsirei tinzwisise kuti izvozvo zvinomborevei. Guide us and direct us through this camp meeting Titungamirirei kuburikidza nemusangano uno, so that through the words of the teachers kuti kuburikidza nemanzwi evadzidzisi vari and the kutidzidzisa thoughts of the congregation, nemupfungo yevanenge vari mukati not mesangano, only your name, but your character kwete zita renyu badzi asi kuti nezvamuri chimiro would be chenyu, glorified. kuti chigosimudzirwa. Help us to speak the truth for the times in which we live. Tibatsirei tikwanise kutaura chokwadi mukati menguva yatiri kurarama. We thank you for the great privilege of being in this movement, Tinokutendai nekuda kwechipo chamakatipa kuti kuve tiri mukati meboka rino. but with that privilege, we know that there comes responsibility. Tinoziva kuti nekuda kwechipo ichocho pane zvakawanda zvatinotarisirwa kuti tiite. Within our sphere of influence, Mukati menharaunda dzatinenge tiri, may each of us exercise that responsibility wisely. itai kuti umwe neumwe wedu akwanise kushandisa simba iroro zvakangwara mukati Help us menharaunda. to understand what it really means Tibatsire kuti tikwanise kunzwisisa zvazvinombonyatsoreva, to redeem the time. kuti zvinorevei kuti kudzikinura nguva. I ask and pray in the precious name of Jesus. Amen. Tinonamata nekukumbira kubudikidza nezita raJesu rakanaka. Amen. Can you hear me okay? Muri kunyatsondinzwa here? Yes, I just don't see you. I can't hear my translator. Sorry to interrupt. Someone is recording to the cloud. Please pay attention to that. One of the translators pushed to record to the cloud, and this is gonna stop everyone else recording. Thank you. Can everybody hear me okay? Yeah, sorry to interrupt again, Parminder. Someone pushed through. Okay, now you're good to go. Thank you. Sorry. Thank you. Since the last time we spoke, Kubva panguva yatakapedzisira kutaura, I mean, the last time I presented, ndinoreva nguva yandakapedzisira kudzidzisa, there have been significant changes that have occurred in the world. pane shanduko zhinji dzakaitika mukati menyika.
I'm translating with the German language, and I don't know if there's internet disruption on my end or on your end. It's the recording isn't smooth. Sometimes you're dropping it out, so I don't know if it's the problems at my end or at your end. Is everybody else hearing me okay? Yeah. Okay, so I'll try to continue with the German, but if it continues, I'll have to swap languages. Sorry about that. So many things have happened since we've last spoken together. Pane zvinhu zvakaitika zvizhinji mushure mekunge taguma kutaura tese. I guess the most significant thing that's occurred is the invasion of Ukraine. Ndinovimba kuti chinhu chakanyanya kukosha chakanyatsoitika ndechekupindwa kweUkraine And I neRussia. know that many of us, probably all of us, are watching our computers or the TV to understand everything that's going on. Ndinovimba kuti vazhinji vedu tiri kutarisa pamaterevhizhini edu kana pamakombiyutas edu kuti tione kuti chii chiri kumbonyatsoitika. Now, I don't know if what's happened has taken you by surprise. Handiziva hangu kuti zviri kuitika izvi zvakakuuyirai We now know that we're in a new dispensation. Tinoziva kuti tiri mukati meimwe nguva yatinoti dispensation itsva. It can be identified in different ways depending upon the model that you're using. Nguva iyi inokwanisa kuonekwa nenzira dzakasiyana-siyana zvichienderana nekuti uri kushandisa model ipi. But as we consider Daniel 11 verses 40 to 45, asi kana takatarisa tichiona neziso raDaniel chapter 11 verse 40 and the war between the king of the north and the king of the south, tichitarisa hondo iri pakati pamambo wekumusoro namambo wekuzasi, our understanding is that we are now in the dispensation of the death of the king of the south. manzwisiro edu ndeyekuti tiri mukati menguva iyo inofanira kufa mambo wekuzasi. Now, maybe the events that are occurring which are precipitating that death Saka zvinhu zviri kuitika zviri kukonzeresa kuti kufa uku kuchimbidzike kuitika have caught you by surprise. izvozvo zvinogona kunge zvakakubata nechishamiso usingafungidziri. Maybe you were not expecting things to happen in this way. Unogona kunge waisatarisira kuti zvinhu zvichaitika nenzira iyoyi. In the movement, we have spoken about information wars and hot wars. Mukati meboka rino takataura pamusoro pehondo yeinformation kana hondo yekurwisana. And if you have listened to the news media over the last month, Saka kana wakateerera kuavo vanopa nhau mukati memwedzi wapfuura, if you've been watching TV or YouTube, kana waitarisa televhizhini yako kana kuona YouTube, you know that things are hot. unoziva kuti hazvinhu zviri kuitika ihondo chaiyo yokurwisana chaiko. Hot, I mean, there is a real physical war going on. Pane hondo yekutorwisana chaiko nokuurayana iri kutoitika. And that may have taken you by surprise. Izvozvo zvinogona kunge zvakakuuyira sechishamiso. What I want to do in the first part of this presentation, Zvandoda kuita mukati mechidimbu chekutanga chechidzidzo chino, I'm not sure how long it's going to take, handiziva hangu kuti zvinogona kutora nguva yakareba sei. but I want to go through a question and answer interview. Saka ndoda kuti ndipinde mukati mekubvunza mubvunzo nekupindura. This was an interview by a Western journalist of a Russian filmmaker. Iyi yakanga iri interview yaitwa naurirano pakati pemunhu anogadzira mafirimu kuRussia neumwe mutori wenhau. So this Russian filmmaker doesn't have sympathies with Vladimir Putin's perspective. Saka uyu anogadzira mafirimu anga asina kunzwira, aisanzwira izvo zviri kuitwa naVladimir Putin.
but he does understand his mindset. asi haasi kunzwisisa kuti Vladimir Putin ari kumbofunga nezvei. And I think in the context of what is happening today, Saka ndinofunga kuti kana takatarisa zviri kuitika mukati mezuva the ranhasi, perspective of this Russian filmmaker is insightful. maonero aya ari kuita uyu munhu anogadzira mafirimu muRussia zvinogona kutibatsira kuti tinzwisise zviri kuitika. So I'm going to try to paraphrase this Q&A. Saka ndichazama chaizvo kuti ndiise muchidimbu mubvunzo iyi iri kuitwa nemhinduro. So I hope everybody's going to be able to keep up with me. Saka ndinovimba kuti munhu wese achakwanisa kuti anyatsofambirana neni. My Russian isn't very good. Mutauro wangu wechiRussia hauna I'm not going to pronounce some of these words or these names very well. ndinogona kutadza kutsetsenura manzwi aya zvakanaka echiRussia. The person who's been interviewed, his name is Maxim Pozdorokin. Munhu wekutanga akabvunzurudzwa anonzi Max Oxgorodin. Pozdorokin. I'm not pronouncing that well. I understand that. Handisi kunyatsogona kutaura zita racho zvakanaka asi ndinovimba kuti manzwa. Now this Russian this person was born in Russia, but I believe he now lives in the United States. He was educated in the United States. Munhu uyu ari kubvunzurudzwa uyu akazvarirwa kuRussia asi iko zvino anogara kuAmerica uyezve ndokwaakadzidza. And he has produced several well-received important documentaries. Saka munhu uyu akagadzira madocumentary kana kuti mafirimu akawanda ari kugamuchirwa nevazhinji. So let's go into the interview, the question and answer. Saka ngatienderei tione mibvunzo yaaibvunzwa nemhinduro dzaaipa. The interviewer's question. Aibvunzurudza Number one. anobvunza mubvunzo wokutanga. You've been very vocal in your work that there has been a whole narrative about America. Waive munhu aitaura zvizhinji pamusoro peizvo zvinhu zvaiitika mubasa rako pamusoro penyika yeAmerica. Now this narrative about America has been playing out in the Russian media. Saka izvi zvinhu zvinonyanya kutaurwa pamusoro peAmerica zviri kunyanya kuwanikwa mukati mezvitorwa zvenhau. And most Americans aren't aware of what is being aired in the Russian media. Uyezve vanhu vazhinji vekuAmerica havasi kunyatsoziva izvo zvinhu kutaurwa mukati me. Can you explain what is happening in Russia? Ungakwanisa here kuti utitsanangurire kuti chii chiri kumbonyatsoitika kuRussia? So the questioner is asking the following. Saka mubvunzi uyu anobvunza nenzira inoteera. There are things happening in Russia, but most Americans are not aware of what is going on there. Pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika kuRussia asi vagari vazhinji vemuAmerica havasi kunyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika kuRussia iko. Answer. Mhinduro. I don't think Americans fully understand what has been fed to the Russians about the United States. Handinyatsoziva hangu kuti vanhu vagari kuAmerica vanoziva here izvo zvakaudzwa vagari vekuRussia pamusoro peUnited States of America. Not only the United States, but the West in general. Kwete United States chete asi kuti nyika dziri kuchamhembe zhinji dzacho. Not just today, but after the over the previous or past 10 years, the past decade. Kwete zvazvinobadza asi kuti kwemakore anopfuura 10. There has been an information war.
paive nekurwisana vachishandisa nhau. A totally one-sided information war. Yanga iri hondo yenhau asi yanga yakarerekera kudivi rimwe And chete. it has been waged so fully, so artfully, that it's made a lot of what's happening now preemptively possible. Saka hondo iyi yairwiwa zvakadaro zvokuti zviri kuitika So I'll munguva rephrase ino that because some vaifanira kuti translators may not zvikureti. understand what that means. Ndinoziva kuti vazhinji vanogona kutadza kunzwisa kuti zviri So kureva. this information warfare is one-sided, Saka hondo iyi pamusoro penhau iri kudivi rimwe chete. and it's been prosecuted or waged by the Russians very carefully. Saka hondo iyi yainyanya kuitwa nevanhu vekuRussia vachizviita neunyanzvi. And it's made what is going on today, the Ukrainian war, possible. Saka vakazviita zvakadaro zvokuti hondo iri kuitika mukati meUkraine nhasi itoitika isaregedze kuitika. He says preemptively possible, which means that it took the previous 10 years of propaganda to bring us to this point. Saka mukutaura kwake anotaura kuti vakashandisa makore 10 apfuura kuti tikwanise kusvika panguva yatiri nhasi uno muhondo To yedu make it possible. kuti inyatsoitika hondo iyoyi. What this information war boils down to is the following. Hondo iyi yepamusoro penhau inosvika pane zvinoteera zvatoda kuti taura. So this is the Russian narrative that has been fed to the people of Russia for the past 10 years. Saka izvi ndo zvakaudzwa vanhu vekuRussia makore 10 apfuura pamusoro pehondo iyoyi. Without these 10 years of information warfare, Russia would not have been able to go to war now. Saka pasina makore 10 aya aiitika hondo pamusoro pezvematorero enhau, Russia yaisakwanisa kuti iende kuhondo mukati mezuva ranhasi. Quoting again. Ndichadzokera kune zvaakataura zvekare. The West is completely against us and trying to stifle and destroy our way of life. Saka vagari vekuchamhembe kunonzi kuwest vari kutirwisa uye zvavada kutora magariro edu atinoita ise vanhu. This is the message. Iyi ndiyo message. It's a simple message. Iyi ndiyo message yakapfava chaizvo. But the Russian people have been told this over and over again. Asi vagari vemuRussia vakaramba vachingoudzwa message iyoyi. In so many different ways. Vaiudzwa nenzira dzakasiyana siyana. So, let's summarize. Saka regai tizvipe muchidimbu kuti zviri kurevei. The questioner asked, what has been going on in Russia? Mubvunzi anobvunza kuti hondo iyo yanga ichiitika kuRussia. Because most Americans don't have any idea what's been going on. Nekuti vanhu vazhinji vekuAmerica havanyatsoziva kuti chii chaimbonyatsoitika. And the interviewee says the following. Uyo anenge achibvunza anobvunza zvinhu. There has been a consistent message over the last 10 years. Paive nemessage iyo yakangoramba ichingodzokorodzwa pamakore 10 akaita. The message is this simple. Message iyi iri simple. The West is completely against us, trying to stifle and destroy our way of life. Message yaiti vanhu vekuchamhembe vari kuzama chaizvo kuti vaparadze nzira yedu yatinorarama nayo. And this message has been given in different ways to the Russian people. Saka message iyi yakapiwa nenzira dzakasiyana siyana kuvagari vemuRussia. Question 2. Mubvunzo wechipiri. Can you give some examples? Tinopa imwe mienzaniso. Answer. Anonzi tipe imwe mienzaniso. The Western sanctions back in 2014 over the war in the Donbass. Masanctions akabva kuwest mukati mehondo iyo You yekuDonbass. remember that?
munorangarira kamugore ra2014. That was an attempt to destroy the Russian way of life. Iyo yanga iri nzira yekuzama kuparadza mararamiro anoita vanhu vekuRussia. Another example. Imwe The muenzaniso. backlash to the Russian disinformation campaign in the 2016 US election. Kana tikadzokera mumaelections akaitwa mugore ra2016 apo tichiona Russia ichitamba nenhau nekutorwa kwenhau. So in 2016, there was the United States election. Saka mugore ra2016 kwaive nemaelections kusarudza mutungamiriri wenyika kuAmerica. And people in the West blamed Russia for that, saying there was a disinformation campaign. Saka vanhu vekuwest vazhinji vanobva vapa mhosva kune vanhu vekuRussia kuti vakakambeina vachitaura nhau dzemanyepo. This was an attempt to destroy the Russian way of life. Saka iyi inongori nzira yaitwa nevanhu vekuchamhembe yekuti vaparadze kurarama. Example 3. Anopa mumwe muenzaniso wechitatu. The Russian doping punishments at the Olympics. MaRussians vakapiwa mutongo wakaomarara It's the kumaOlympics. same thing. Ndo zvinhu zvimwe chete izvozvo. You name it, if it has involved Russia and the West, Saka tinogona kutaura zvinhu tichizvinongedza kana zvaingopinda Russia it's nemawest. always the West trying to destroy the Russian way of life. Saka tinogona zvese izvi vanhu vekuchamhembe vekuwest vari kungozama kuti vaparadze mararamiro anoita vanhu vekuRussia. When in reality, of course, Asi tichiziva kuti pachokwadi zveshuwa most Americans don't even spend much time thinking about Russians. vanhu vazhinji vekuAmerica vambotori nguva yavo zhinji vachifunga pamusoro pevanhu vekuRussia. Let's summarize answer 2. Regai tikwanise kuisa muchidimbu mindiro yedu yechipiri. He's asked to give examples of the attacks by the West. Saka anotanga kupa mienzaniso yeuko kuataka kwakaita vanhu vekuwest. Gives 3 examples. Anopa mienzaniso mitatu. The 2014 war in the Donbass, which is the eastern part of Ukraine. Anotaura pamusoro pehondo iyo yekuDonbass iri kusaidhi rekueast kwekuUkraine. The 2016 interference in the US election. Otaura pamusoro pekupindira kwakaita Russia mukati mesarudzo dzematongerwo enyika kuAmerica. And the accusations of Russian athletes taking drugs in connection to the Olympics. Obva ataura zvekare nyaya inotaurwa pamusoro peuyo aita zvemakwikwi ekumhanya kuRussia aita zvokutora zvinodhaka. These are 3 examples of many Pane mifananidzo where yakawanda the West looks at Russia and says Russia is a bad country. Russians are bad people. Saka pane mienzaniso yakawanda yekuti vanhu vekuAmerica vakatarisa vanoti vanhu vekuRussia vanhu vakashata Their chaizvo. way of life is corrupt. Vobva vati mararamiro avo akashata chaizvo. That is the Russian narrative. Saka iku ndokutsanangura kunoita Russia pamusoro peAmerica. Then he finishes by saying, of course, Anopedzisa ake nokutaura kuti kunyange zvakadaro most Americans don't even think that much about Russia. unobva ati kunyange zvakadaro tinoziva kuti vanhu vazhinji vekuAmerica havambofungi zvinhu zvakadaro pamusoro peRussia. Question 3. Mubvunzo wechitatu. And does Trump fit neatly into this narrative, into this story? Saka kunobva kwanzi uyu murume anonzi Trump anonyatsokupinda chaizvo The answer is yes. Anobva apindura achiti But zvechokwadi. why? Konzi nemhaka yezvakadaro. It's because Trump was, I'm going to say it this way, this is me, was the first American leader Saka anotsanangura regai nditsanangura ndichiti Trump ndiye akanga ari mutungamiriri wokutanga wekuAmerica of recent times panguva yechizvino zvino who wasn't trying to destroy the Russian way of life. uyu akanga asiri kuzama kuti aparadze mararamiro anoita vanhu vekuRussia.
And this becomes significant with respect to the timing of this Ukrainian war. Saka izvi zvinobva zvanyatsouya panguva chaiyo chaiyo zvakanyatsokunangana nehondo yekuUkraine. Simply put, Trump was a friend of the Russian people. Saka kana tikada kuzvisa nenzira yakapfava, Trump akanga ari shamwari yevanhu vekuRussia. This is the Russian narrative, the Russian perspective. Saka aya ndo maonero evanhu vekuRussia. Why? Nemhaka yezvakadaro. Because Trump was not trying to destroy the Russian way of life. Nekuti vanoti Trump aisazama kuti aparadze mararamiro anoita vanhu vekuRussia. Question 4. Mubvunzo wechi4. So in their eyes, Saka the Russian eyes, saka is that what caused the US backlash to him? Saka izvi mumaziso evanhu vekuRussia ndo zvakakonzeresa kuti Russia idzoke zvekare munhau yeAmerica iyi. So I'll rephrase the question. Saka ndichaisa mubvunzo uyu neimwe nzira. Is this why the American establishment was against Trump? Saka nenzira iyoyi maitirwo aitwa zvinhu muAmerica anga asingawirirani. Because Trump was not against Russia. Nekuti Trump akanga ari munhu aive achiwirirana. Answer 4. Mhinduro yechi4. Yes, that was the one and the only reason they were against him. Saka ichi ndo chikonzero ngei vaive vasingafariri Trump nekuti Now remember, Russians. Saka ngatirangarirei. this is the Q&A. Saka ngatirangarirei kuti uyu mubvunzo nemhinduro zvaipiwa The nevaviri. person who is answering Munhu uyu ari kupindura mubvunzo iyi is not giving his perspective, he's given the Russian people's perspective. munhu uyu ari kupindura mubvunzo haasi kupa maonero ake asi ari kupa maonero anoita vanhu vekuRussia. He's explaining the Russian information war, the Russian messaging that's been given to the Russian people. Ari kupindura iyo message kana kuti umboo hwaipiwa vanhu vekuRussia. The only reason the Americans got rid of Trump Chikonzero ngei vanhu vekuAmerica vakakwanisa kuti vabvise Trump was because Trump was honest and straightforward about the Russian people. Chikonzero ndechekuti Trump akanga ari munhu ari pachokwadi uyezve achitaura zvinhu zviri pajekerere pamusoro pevanhu vekuRussia. So they view him as an honest broker, a decent person. Saka kana vanhu vekuRussia vakamutarisa vari kuona ari munhu akanaka chaizvo Trump. And it's not difficult to go from that position Ende izvozvo hazvina kutombooma kuti vabve pamafungiro avo to identify him as a Republican kuti vakwanise kumuona semunhu ari kuboka remaRepublicans. and to see that the Democratic Party Voona iro bato remademocrats with Biden rine mutungamiri waro Biden and before Biden, Clinton ende kumashure kwaBiden as being the arch enemies of the Russian people. vanhu ivavo vari vaviri vobva vaonekwa semhandu chaidzo chaidzo dzevanhu vekuRussia. And when we say the Russian people, what we mean is the Russian way of life. Saka patinoti vanhu vekuRussia tiri kureva mararamiro anoita vanhu vekuRussia. We need to understand Tinofanira kunzwisisa kuti that the reason that this war is happening in Ukraine, kuti chikonzero ngei hondo iyi iri kuitika kuUkraine, which has been going on for a long time now, hondo iyi yakanga iri kuitika kwenguva yatirebei pari zvino, is because the Russians are protecting their way of life. inyaya yekuti vagari vemuRussia vari kuzama kuchengetedza mararamiro avo. It's a survival
for their very existence. Saka vari kurwira kuti vakwanise kuwana mararamiro avo ivo sevanhu Now, vekurussia. you may think that's extreme, Ivo unogona kufunga kuti izvozvo zvazonyanya. but is that not exactly what prophecy teaches? Asi handizvo here zvatiri kunyanya kudzidza kubva mukati mechiprofita. Question 5. Mubvunzo wechi5. So based upon all that we've just discussed, Saka tinyakazembera pazvinhu zvatabva mukudzidza izvezvi, of what the interviewee has said about the Russian way of thinking, apo tichinzwa zvataurwa nemunhu ari kubvunzwa mubvunzo pamusoro pemafungiro anoita vanhu. questioner asks, Mubvunzi anomubvunzawo zvekare kuti what effect does this have? saka izvi zvinombori nematuso apiko. Like you said, it's The not matter like the United States or Europe has done much to really feed this narrative. Sekutaura kwawaita kuti vanhu vekuEurope, vanhu vekuchamhembe havana chavakambonyatsokuita kuti vakwanise kuti nyaya iyi ibude sezvairi. So from a Western perspective, Saka kana tingatarisa kubva maonero emunhu the wekuchamhembe, questioner is suggesting that what's the real problem? mubvunzi ari kuda kunyatsonzwisisa kuti dambudziko chairo chairo nderipi, It all seems rather extreme. nekuti zvese zviri kuita kunge zviri kuitwa zvakanyanyiswa chaizvo. So the question was, what effect does this have? Saka mubvunzo chaiwo ndewekuti matuso azvo chaiwo ndeapi. This mindset that's been fed to the Russian people. Kuti uyu mupfungo uyu wakaiswa mukati mafungiro evanhu vekurussia, matuso awo Even though it's not true, kunyange zvazvo ari manyepo, chisiri because chokwadi. everyone in the West knows that they're not really that bothered about Russians. Nekuti munhu wese ari kuwest anoziva kuti havana pfungwa idzodzo dzekuda kudzvanyirira maRussians. So I hope we all understand what the phrase or the term shadow boxing means. Ndinovimba kuti tinogona kunzwisisa tese kuti inzwi rekuti shadow boxing. So we all know what boxing is. Saka tinoziva kuti boxing chii. And when you box, you, of course, fight with a real person, a real opponent. Saka kana uchitamba tsiva unenge uchitorwisana nemunhu wakatotarisana naye muchirwa. So there's a phrase that you can box with an imaginary person. Saka pane mutauro uyu uri kureva kuti unokwanisa kurwa nemunhu wausiri kuona, wauri kufungira mupfungwa It's dzako. like boxing with your shadow. Zvakafanana nekuti uri kurwa, uri kutamba tsiva nemumvuri wako. It looks like there's someone there who's fighting with you, but it's not real. Saka zvinoita kunge pane mumwe munhu ari kurwa newo, but haapo munhu iye, zvinhu zvauri kungofunga nemupfungo yako. So the answer for question 5. Saka mhinduro yemubvunzo wechi5, What's the effect of all this propaganda that the Russian government is giving to the Russian people? saka matuso ezvinhu izvi ndeapiko emanyepo ese aya ari kupiwa vanhu vekurussia neRussia? Answer 5. Mhinduro yechi5, It's true. ichokwadi ichocho. The Russian media has been totally shadowboxing for years. Saka ichokwadi kuti vatori venhau vekurussia vanga vari kuita zvinhu zvokufungidzira zvatataura kuti uri kurwa nemunhu usingaoni. No one was fighting back. Hapana munhu airwisana navo, vaingorwa nemumvuri yavo. So the real person is the Russians, the shadow is the West. That's the parable. Saka mukati meparable yedu yatapa, munhu chaiye vanhu vekurussia wavari kurwisana navo mumvuri yavo anova munhu wekuAmerica. But it doesn't really matter. Asi izvi hazvina maturo, hazvina basa. If you ingrain this message of victimhood so completely, Saka kana iwe ukanyatsokupindwa nemeseji inoita kunge iwewe ndiwe uri kukanganisirwa kuti ndiwe. what it does is when there's any kind of aggressive move by Putin,
Saka zvazvinoita ndezvekuti kana pakangoitwa chimwe chinhu chinoitwa naPutin chekunge arikuda kurwisa as there is now, sezviri kuitika panguva inoyi, the people in Russia do not see it as an act of aggression. saka vanhu vekuRussia kana vachizviona havambooni sekunge Putin ari kuita zvinhu zvokuita zvemutsimba zvokurwisa. How do they see it? Vanozviona sei vanhu ava? They see it as an act of defense. Saka vanoiona senzira yekuti ari kuzama kudzivirira. They see it as them standing up for their way of life. Vanozviona kunge vari kusimuka vachizvirwira kuti vachengetedze nzira yavo yekurarama nayo. So let me just rephrase what the answer says for question 5. Saka regai ndizame kuti nditsanangure zvakare kuti mubvunzo minduro yeku question 5. What's the effect of all of this? Saka matuso azvo ndeyeiko zvese zviri kuitika izvi? The effect is that when Russia stands up and fights, saka matuso ndeyekuti Russia kana ikasimuka ikatanga kurwisa in the current situation, destroying or trying to annihilate Ukraine, saka ikasimuka ichirwisa sezviri kuitika mukati menguva inoyi muUkraine, the people of Russia see this as a response to what the West is doing. saka vanhu vekuRussia vanobva vaona semhinduro iri kuitwa neRussia kune izvo zviri kuitwa nevanhu vekuAmerica. This is not an aggressive act by Putin, Vanobva vati uku hakusi kuita ukasha kuri kuitwa naPutin, which means that Putin is not doing anything evil. saka kana vakatarisa vanoona kuti Putin haana kana chaakaipa chaari kuita. The war is legitimate. Vanototi hondoka ndiyo chaicho chaicho chinhu chiri kufanira kutoitwa, yakakodzera panguva ino. He may have invaded the Ukraine, but it's a defensive act. Anogona kunge akapinda hake muUkraine, but izvozvo kutopinda kwaakaita muUkraine kuzama kuzvidzivirira. What is he defending? Ari kudhifenda chiko? He's defending the Russian way of life. Ari kudzivirira nzira yekurarama yemaRussians. Now, you have heard in the news, Saka makanzwa imi mukati munhau, increasingly over the past week or 2 weeks, kunyanyanya mukati mumavhiki apfuura mairi kana imwe chete, the thought or the idea of the use of nuclear weapons. pamusoro pekushandiswa kwezvombo zvenuclear. Now, you might think that is crazy. Munogona kufunga kuti zvinhu izvozvo ndezvekupenga izvi. The mindset of using nuclear weapons, even tactical nuclear weapons, Saka pfungwa iyi yekushandisa zvombo zvenuclear is ridiculous. It's silly. ipfungwa yakapusa iyoyo isina nemusoro wese. But from their perspective, Asi mumaonero avo ivo, the nuclear threat that they possess computes, it makes sense to them. saka izvi zvekushandisa zvombo zvenuclear kwavari ivo vari kuona zvinhu zvine musoro chaizvo. Now, I'm not trying to call Putin an animal in the next statement. Handisi kuda hangu kuzama kutaura kuti Putin imhuka mukati memutsara wandichataura vanotera. But many Western journalists have used this imagery. Saka vanhu vazhinji vekuchamhembe vakashandisa mufananidzo uyu. When you corner a wild animal, Vanoti kana ukatora mhuka yemusango, when you put them into a corner and restrain them, ukaitora ukaiisa mukona, ukairambidza zvainofanira kuti iite, so they've got no option of escape, saka haina imwe nzira yekuti ikwanise kubuda pakona ipapo. they will do what is ever necessary to protect and save themselves. Saka mhuka iyoyo inoita zvese zvainokwanisa kuti ikwanise kuzvichengetedza uye zvokuti ikwanise kubva pakona Even if ipapo. it means self-destruction. Kunyange zvazvo zvichireva kuti iyo inofanira kutoti izviuraye izvikuvadze, inotoita izvozvo. We call that fight
or flight, Izvo flight zvino- meaning to run. Saka kuti mumatauriro aya tinoreva kuti inokwanisa kuti rega ndimhanye nditize In kana previous studies, we have called this the fast brain response. saka mukati mezvidzidzo zvakapfuura ndouya yataidzidza chiti fast brain. And that's why the threat or the possible use of nuclear weapons isn't a crazy idea for them. Saka nechikonzero ngei nyaya yekushandisa zvombo zvenuclear isiri pfungwa isina nematuro ese Because kwavari. if you're a Russian Kana uri munhu wekurussia and you have a way of life, a way of thinking, une mafungiro aunoita iwewe, as people in the past have said in the West, sekutaura kunoita vanhu vazhinji kumasure vanobva kuchamhembe, give me life and liberty. vachitaura pamusoro peupenyu nekusungunuka, Give me life or liberty. kuti ndipe upenyu kana kuti kusungunuka. So people would prefer to die than to have their freedoms taken from them. Saka vanhu vanototi zviri nani tife pane kuti nditorerwe rusununguko rwangu inini. And you and I are saying, what freedoms are we taking from you? Saka iwo nentobva tati kukutorerai kupiko rusununguka kwenyu. We're making your lives better. Tobva tati tiri kugadzisa upenyu hwenyu kuti We've given huonekere. you all the riches that the West has to offer. Saka isusu tiri kukupai rusungunuko rwese urwo runokwanisa kupiwa nevanhu vekuchamhembe. But Russians don't see it that way Asi vanhu vekurussia havazvioni nenzira iyo because they have been fed a story. nekuti vakaudzwa nyaya. We might call it propaganda. We might call it information war. Tinogona kuiti propaganda kana kuti hondo pamusoro peinformation. That the West is trying to infiltrate the Russian way of life. Kuti vanhu vekuwest vekuamerica vari kuzama kupinda mukati memaramiro evanhu vekurussia. Now, I have to admit, I have no idea of what the Russian way of life is. Regai ndinyatsozvitenda ini kuti haina handitombozivi kuti vanhu vekurussia vanombonyatsorarama sei. In the sense that what their aspirations, what their desires are, that they are different to ours. Handitombozivi kuti zvinhu zvavanonyanya kudokwairira nemwoyo wavo ndezvei. Handitombozivi kuti zvidiso zvavo zvakasiyana here nezvedu. But they're at a place But pane nzvimbo that if you're prepared to destroy them as a people, kuti panzvimbo iyoyo kana iwo ukazvigadzirira kuti uda kuti uvaparadze sevanhu, the only thing that they can resort to is the nuclear threat. saka chinhu chega chavanokwanisa kunobata pachiri kana uda kuvaparadza vanonobata zvombo zvenuclear. Because everyone knows Nekuti munhu wese anoziva kuti they cannot win a conventional war. nekuti vanoziva kuti havakwanisi kuti vahwine hondo kana ichirwiwa. So after all the mistakes that the Russian military have made, and we're all aware of that, tinoziva kuti pane mamistakes mazhinji akaitwa nemasoja ekurussia. you can see why this is now being discussed. Unoona kuti ndo chikonzero ngei zvinhu zvese zvakutaurwa kuti vanoda Question kushandisa 6. manuclear. Mubvunzo wechi6. So we'll go back to question 5. What effect does this have? Saka tichadzokera kumubvunzo wechi5. Zvinombori nematuso iko izvi. And the effect is Saka matuso acho ndeaya. that Russia will do what is ever necessary to protect itself. Saka Russia ichaita zvese zvakakodzera kuti zvichengetedze. What Vladimir Putin is doing Saka zviri kuitwa naVladimir Putin is not an act of aggression towards Ukraine. Saka zviri kuitwa naVladimir Putin kana vakatarisa vanhu vekurussia haisi nhau yekuti ari kuita zvinhu That's the wrong way of seeing it. Saka kana ukaona maonero waya uri munhu wekurussia vanoti uri kuona. What's going on Saka zviri kuitika izvi kwavari is this is a defense of the Russian way of life. vari kuona iri nzira yekuzama kuvharidzira nekuchengetedza mararamiro evanhu vekurussia. So question 6.
Saka takuenda pamubvunzo wechi6. In Russia, this is not seen as saber rattling. Saka muRussia havazvioni senzira yekurwidza nyau. So saber rattling is when two warriors, two soldiers stand in front of each other. Saka chinonzi cyber rattling tinoona kuri nzvimbo yekuti pasangana varwi vaviri. Two gang members. Kana kuti mapoka mairi evanhu vanoda kurwisana. They look at each other and they shake their weapons at one another, threatening. Vanobva vatarisana vobva vatanga kuzungunusa zvombo zvavo zvavainazvo vachizama kutyisidzira. But they don't do anything. Asi havana zvavanoitana, vanongotyikidzirana basi. They just threaten one another without taking any action. That's what saber rattling is. Saka chinonzi cyber rattling kungovhundusirana zvenyu asi musiri kurwisana. It's similar to the concept we discussed about shadow boxing. Saka zvakafanana nezvatambotaura zviya zvinonzi shadow boxing kuti uri kurwa nemunhu usiri kuona. So the Russians, their position is the following. Saka maRussians pavakamira ndepanoteera. These are not idle threats. This is not saber rattling. Saka ivo vari kuti izvi zvatiri kuita izvi hakusi kutyidzirai chete. But rather, look what you made me do. Asi anobva ati tarisai muone zvamuri kuita kuti ndiite inini. Remember, this is the questioner. Saka ngatirangarirei kuti uyu mubvunzi. He says, based upon what you just said, Saka izvi zvakazembera pane zvinhu zvawabva mukutotaura. the Russians are not making idle threats. They're not rattling their swords. Saka vanhu vekuRussia havasi kungoya vachivhundutsira chete, asi kuti vari They're going to say, look what you, the West, made me, Russia, do. Saka nekuti anobva ataura kuti tarisai imi vagari vekuchamhembe zvamaita kuti ndiite inini Russia. This is a rhetorical question. Saka mubvunzo nhandouyu. Answer 6. Minduro yekanhamba 6. Exactly. Ndizvozvo chaizvo chaizvo. The Russian narrative is the following. Saka kutaurwa kwenyaya iyi nemaRussians. We don't want to take the nuclear option. Hatisi kuda isi kutora nzira yekushandisa zvombo zvenuclear. We know it's crazy. Tinoziva kuti zvinhu zvokupenga izvozvo. But what choice do we have? But hatina imwe nzira yekuti tizviite. You try to destroy our way of life. Imi ndimi muri kuzama kuda kuparadza nzira yekurarama kwedu. That's called slavery. Ndo yatinoti utapwa. You try to make us slaves. Muri kuzama kuti mutiite Slaves of the West. kutiita nhapwa dzenyu imi vanhu vekuwest. And we would rather have death than slavery. Saka isusu tingatosarudza kuti tife zvedu pane kuti tiitwe nhapwa nemi vanhu vekuwest. That is the Russian narrative. Saka izvi ndo kutsanangura kwazvinoitwa nevanhu vekuRussia. And all this mindset today that the Russians have Saka pfungwa idzi dzese dzine vanhu vekuRussia has been carefully crafted and nurtured over the past decade. Saka pfungwa dzese dzakanyatsogarirwa pasi kwemakore magumi apfuura kuti dzinyatsogadziriswa zvakanaka. We might call it the Russian propaganda or the information war. Saka tinogona kuiti propaganda dzekuRussia kana kuti hondo pamusoro penhau. Question 7. Mubvunzo wechi7. Now, you may think Unogona kufunga iwe kuti that there's intergenerational things going on in Russia. Saka unogona kufunga kuti pane zvimwe zvinhu zviri kuitika muRussia zviri kubva pane All of this applies to old people, not the young ones. Kuti pane zvinhu zvimwe zvaitika kune vanhu vakudhara vakura zvisiri kuitika pane vechidiki pazvino muRussia. Because in the West, we know that there's a generation gap. Nekuti tinoziva isi kuchamhembe kuti aya pane inonzi generation gap. Kuti zvaitika Old people like me don't think like young people like you. Kuti vanhu vakudhara kuwest kuchamhembe havafungi semafungira anoita vanhu vechidiki panguva ino. So question 7 is going to ask this issue, this point. Saka mubvunzo wechi7 uchabvunza pfungwa iyoyi.
in your research, how broadly does this apply to Russian society? Saka anobvunza kuti iwewo mutsvakurudzo dzako izvi zvinonyatso kunopinda sei mukati memagariro evanhu vekuRussia. Many Americans Vanhu vazhinji vekuAmerica have the feeling, vane kakunzwa kekuti perhaps naively, kanoita kunge kasina kunyatsoita zvakanaka, that there's a generational split in Russia. vanofunga kuti pane kakupatsanurana pakati pevanhu venguva iyi nevanhu venguva In iyi, parentheses, like there is in the West. vachireva kuti sezvakangofanana sezvakaita An kuWest. older audience that remembers the Cold War and is more likely to watch state TV may think this way. Saka vane mafungiro ekuti avo vanhu vakudhara vati kurei vanorangarira Cold War yakaitika muAmerica ndo vanoona television yenyika ende vane mafungiro ava vanoita. But a younger generation Asi vechidiki ava that zvino doesn't remember the Cold War vasina zvavanombofunga pamusoro peCold War yakamboitika muAmerica and is tech savvy. vanobva vatora tsvakurudzo yavo. Tech savvy means they understand and use technology. Saka pari kunzi tech savvy zvinoreva kuti vanonzwisisa uyezve voshandisa technology yavo nenzira They yakanaka. won't be persuaded to see things the Russian way. Saka havakwanisi kuti vanyengererwe vakwanise kuona zvinhu semaonero anoita vanhu vekuRussia. Technology and the open internet must play a role here, mustn't it? Saka ivo vanoti vanhu vechizvino zvino vanoti technology neinternet zvinofanira kutora Now basa we all know that ravo. Russia doesn't have a truly open internet. Saka tinyatsoziva kuti Russia haina intaneti iri pajekerere kuti munhu wese anokwanisa kushandisa. So let's try and summarize question 7. Saka ngatizamei kuti tiise muchidimbu mubvunzo number 7. Okay, you've told us what's happened over the last decade. Saka isusu watiudza izvo zvakaitika mukati memakore gumi The apfuura. Russian people have been brainwashed, Tikuona kuti vanhu vekuRussia vakaiswa zvinhu zvisiri izvo mukati but surely not all of them. kwete vose vari muRussia. We have technology today. Tine technology panguva ino yanhasi. We have our phones, we have our computers, we have the internet, Tine mafoni edu, tine macomputers edu, tine internet. which is something that young people have fully accepted and integrated into their life. Izvi zvinova zvinhu zvakaitwa nevanhu vechidiki vakazviisa mukati memaramiro Not like the avo. old people Saka ava vanhu vakudhara ava vanhu vakura who are stuck in their old ways vakangonyura mukati memaitiro avo akudhara and just watch the state or government TV. vari kuda kungoramba vachingoona television iyo yakudhara yavaingoona. So, is there an intergenerational divide in Russia? That's the question. Saka mubvunzo wacho ndewokuti pane here musiyano pakati pevanhu muRussia kuti ava ndevakudhara Answer. ava ndevachizvino zvino. Mhinduro yacho I think that depends on the level of willful agency people have. Saka mhinduro anobva ati zvinongoenderana nekuti munhu wacho ari kubvunzwa ane agency yakaita sei. So when he says willful agency, it means how much effort they make, how much information they have. Saka kana tichiti agency tikureva kuti munhu iyeye ari kuisa simba rake rakawanda sei kuti awane How information. organized they are. Kuti munhu iyeye akambori munhu akarongeka zvakaita sei kusvika papi. For some younger Russians, yes, Kune vamwe vanhu vechidiki vekuRussia vanoti ndizvozvo chaizvo. they understand and see things differently. Saka vanonzwisisa nekuona zvinhu It's masiyaniro getting akaita so nevakudhara. much harder to get this information, this Western perspective. Saka zvakaoma chaizvo kuti munhu awane information neziso remaonero evanhu vekuWest. You really have to make effort. You really have to take action.
Saka unofanira kutoisa simba rako rese nekusimuka kuti uwane information iyoyo. Now, you know that there are independent Russian media outlets. Saka tinoziva kuti pane vanhu vekuRussia vatori venhau vakazvimirira vega. And they've now essentially been closed down. Saka tinoziva kuti vanhu ivavo mazuva apfuura So there were these outlets. Saka paive nedzimwe nzvimbo. And if you made the effort to watch them, which was relatively easy in the past, you could get a different perspective. Saka vanhu ivavo waiti kana ukanyatsonoona nekutarisisa kuti varumbonyatsotaura kuti pamusoro penyaya iyi waiwana information yakati siyanei neyatinowana kuRussia. But those have now essentially all been closed down. Saka vese ava mukati menguva yaiko zvino izvi vakambovhariswa kuRussia. So there's independent news services which gave a different perspective of the war have been shut down. Saka vese vaipa maonero akasiyana neanotaurwa neRussia pamusoro pehondo iyoyi vakavhariswa. So if you want to know what's going on, you have to know where to look. Saka kana iwe uri kuda kuziva kuti chii chiri kumbonyatsokuitika, unofanira kuziva kuti uri kufanira kutarisa kupi. You can't go to any site and assume that you're going to get good information. Saka ungangoendi pese panowanikwa nawo kuti ndinokwanisa kuwana information yakanaka ipapa. The other thing that you need to be able to do now Saka chimwe chinhu chaunofanira kunge uchikwanisa kugona kuita is to izvezvi. use, and I don't know how this translates, a VPN. Saka kana uchida kuwana information chaiyo unofanira kushandisa inonzi VPN. Now, VPN stands for virtual, which means not real, virtual private network. Saka VPA zvinoreva kuti virtual private network. Zvoreva kuti network yauri kushandisa haisi yemunhu wese. And essentially what this does, it hides where your physical presence is. Saka zvainoita VPN inohwandisa kuti iwewo uri kumbori kupi uri kutsvaga information. So you can go onto the internet. Saka unokwanisa kuenda painternet. And you can tell the internet Wobva waudza internet that you're actually in another country from the country that you're actually in. Wovaudza kuti inini ndiri kubva kune imwe nyika. Wovaudza nyika yako yauri kubva. So if I'm here in Europe, Zvakafanana nekuti inini ndiri muno muEurope. I can trick the internet and make it think that I'm in Africa, as an example. Wobva wanyepera internet wobva waita kuti ione sekunge iwewo unogara kuAfrica. Kunge ndiri kugara And kuAfrica. it's country specific, not just continents. Saka wobva wanyatsokupa nyika yauri kuAfrica kwacho. So you can have a virtual, which means pretend, private network. Saka iwe unobva wata kupretenda sekunge uri kune imwe nyika So if you're in Russia, kana iwe uri kuRussia and you want to use Western news services, kana iwe uri kuRussia uda kushandisa nhau dzekuWest, you can't, haukwanisi kudzishandisa because now they've been blocked by the Russian government. Saka nekuti vanhu vari kuRussia vakavharidzirwa kuti vasakwanise So kuona when you log on to the internet, kuWest. Saka kana iwe ukaenda painternet, you trick the internet unonyepera internet kuitrika and pretend that you're in Germany. wobva waita kunge iwewo uri kuGermany iwe usiri zvako. And now you can visit all the websites that you want to. Saka kana wadaro unokwanisa kuenda pamawebsites ese aunoda kuenda nokuti unenge wanyepa. VPN. Ndo inonzi VPN. Now, VPNs are not complicated to use, but most people either don't know what they are or they're scared of them. Saka vanhu vazhinji VPN hainetsi kushandisa, asi vazhinji vanogona kuitya kuishandisa kana kuti vamwe havazivi kuti inoimbonyatsoshanda sei. They don't trust them. You have to know what you're doing. Havazvitendi, unofanira kunge uchiziva kuti iwe uri kuitei. The people need to know how they work, where to find them.
Saka vanhu vanofanira kuziva kuti inoshanda sei uyezve zvinowanikwa papi. But there are lots of people who are scared to use them just Saka in case they pana get found out. saka vanhu vazhinji vanotya kuishandisa vachiti tinogona kuzikanwa kuti ndiri kubva papi. People used to be able to use radio, Vanhu vazhinji vaimbokwanisa kushandisa radio, but now they have been shut down as well. asi vazhinji vacho vakavhariswa, havachakwanisi kuti vaishandise. Or the Kana owners of those TV and radio stations have preemptively shut themselves down. Kana kuti vazhinji vanoshandisa ma-stations iwayo emaredhiyo vakatozvivharisa vega ivo. Because, and we're all familiar with the new censorship laws that are now in force in Russia. Ndinovimba kuti muri kunyatsoziva pamusoro pemutemo yenhau yakaiswa iko zvino zvimurashi. So the question was, Saka mubvunzo wangu surely all the young people in Russia have not been conned, have not been duped. Saka mubvunzo ndewekuti saka pachokwadi vanhu vazhinji vechidiki vari muRussia havana And the answer is, it's not that straightforward. Saka mhinduro yakabva yanzi zvisi pachena seizvozvo. And the summary of all of that Saka muchidimbu chezvese izvozvo is that the stratification of Russian society is not like the West. Saka mhinduro ndeyekuti magadziriro akaitwa kana kuti mamiriro akaita nharaunda yemuRussia It's more homogenized than our society. Yakasiyana It's nemanharaunda. more together, more cohesive. Saka yakanyanya kubatana, vane kubatana kudarika. Not like the young people are doing their thing and the older people are doing theirs. Saka kwavari havana zviya zvokuti vanhu vakuru vari kuita izvi, vana vadiki vari kuita izvi. Especially when it comes to the Russian way of life. Kunyanyanya kana zvasvika pamararamiro anoita vanhu vekuRussia. Question 8. Mubvunzo wechi-8. All of these TV, radio, internet sites are either being forced to close or have voluntarily closed because of the censorship laws. Saka vazhinji vanotora nhau muRussia, vazhinji vacho vanogona kunge vakavhariswa kana kuti vakavhara vega vachitya mitemo yakaiswa iri kuiswa panyaya dzenhau. Question. Censorship. Is that a sign that the Russian information war isn't working? Saka mubvunzo ndewekuti izvi zvinoreva here kuti hondo pamusoro If you're so good information at your propaganda, nokuti vanogona nhau dzekunyepa idzi. Why do you need to shut down these independent news outlets? Saka munovharireiko ava vanatori venhau vakazvimirira vega kana muchigona Should your propaganda be able to counter them and resist them? Saka imimi manyepo enyu amakazodzidzisa vanhu kubva kudhara haakwanisi here kuti akwanise kuresista zvinozotaurwa nevatori venhau vakazvimirira vega. Minduro. I think you're a bit naive. Minduro ndeyekuti ndinovimba kuti this is exactly what you should be doing. Waakuita zvinhu zvosungafanira kunge uchiita. You, the Russian government. Imi government yekurussia. Think of it as a boat which has got some leaks. Saka makangofanana nechikepe chine pakuduza mvura. All you're doing is plugging or blocking the leaks, the holes in the boat. Saka zvamakungoita imi makungonovhara maburi aya ari kubva the propaganda has been working. Manyepo enyu aya akanga ari kushanda kwenguva yakareba. For the majority of people. Kune vanhu vazhinji. But for the few that it hasn't been working for, saka kune vashoma avo vanga vasingashandi, we need to close them down. Munofanira kuti muvavhare kuti manyepo avo. That's why those independent news outlets have been closed, basically. Ndicho chikonzero ngei vatori venhau ava vakazvimirira vega ndosaka vari kuvhariswa. So the summary of all of this, saka chidimbu chezvese izvi, is that it's not only
a problem for older people, it's a problem for younger people. Saka nyaya ndeyekuti haisi dambudziko revanhu vahombe chete Question vachembera 9. nevadiki. Mubvunzo So where do wechinai. the tech companies fit into all of this? Saka vane makambani anoita zvetechnology vanopinda papi munyaya yese iyi? Companies like Facebook and Twitter. Vane makambani akafanana neFacebook neTwitter vanopinda papi? Now, all of them have been restricted in Russia now. They've all been cut off. Saka vese ava vakambomiswa muRussia kuti zvikwanise kushanda Facebook neTwitter. What about YouTube? KoYouTube. Why is YouTube still on? KoYouTube sei iri kuramba irimo munyika menyu imakabvisa Facebook Can neTwitter? YouTube be used to help give true and balanced information? YouTube iri kuda kushandiswa here kuti ienzanise nhau dzese idzi dzinenge dzichipiwa? Answer. Mhinduro: YouTube is problematic for Putin YouTube idambudziko kuna Putin because unlike the other platforms, nekuti YouTube yakasiyana nemamwe it works maplatform, both ways. inoshanda nenzira idzodzo dzese dziri mberi. The Russian censorship agency can't just turn YouTube off. Saka vanhu vekuRussia vanoita zvekuvharidzira nhau havakwanisi kuti vadzime YouTube. And the reason is Chikonzero ndechekuti because Russian propaganda uses YouTube very effectively for its own means, its own end. ingari yekuti vanhu vekuRussia vachipa manyepa avo vanonyanya kushandisa YouTube. Saka nechikonzero ichocho havakwanisi kuti And what the censorship agency can't do saka zvisingakwanisi kuti zviitwe neavo vari kuvhara nhau is switch off certain channels and keep other channels open. They don't have that control of YouTube. Saka paYouTube ava vari kuvhara nhau havakwanisi kuti vavhare mamwe machannels vamwewo masiya akavhurika anoshandisa YouTube imwe chete iyo. So for the moment, Saka kwekanguva YouTube is one of the leaks, one of the holes in the boat that they can't plug. Saka YouTube panguva inoyi ndo imwe yemaburi avasingakwanisi kuti Because they vavhare. currently think there's more benefit to having YouTube than it being negative. Saka semaonero avo ka YouTube ndo imwe yezvinhu zvavasingakwanisi kuvhara nokuti iri kuvashandira ivo. Question 10. Mubvunzo wechi10. So the idea of creating a full media blackout Saka isn't so simple. Saka pfungwa iyo yekuvhara vatori venhau iri yakapfava chaizvo. Remember, information warfare isn't that straightforward. Saka ngatirangarirei kuti nhau uhondo pamusoro penhau haisi nyaya iri You can't defend against every weapon. haukwanisi kuti umire uvharidzire zvombo zvese zvinokwanisa. Answer. Mhinduro: Yes, I agree. Izvozvo ndinotenderana nazvo. A term that Elder Tess has used frequently, referring to a game, Saka pane inzwi rinonyanya kushandiswa naElder Tess vachitaura pamusoro pegame. it's called whack-a-mole. Inonzi whack-a-mole. I don't know if you all know what a mole is. It's a creature that lives under the earth, makes tunnels and pops its head up in fields in your gardens. Saka handizi kuti munokwanisa kuziva kuti amauchi asi kamhuka kanogara pasi muvhu kachichera-chera mukati memagadheni. Close one hole, they just pop out of another hole. Saka chimhuka chekuti ukavhara buri rimwe chete chinonobuda nekune rimwe buri chinogadzira rimwe buri futi. There's a game that's based upon this reality. Saka pane game inotambwa yakafanana You try to destroy something at one point and it just pops up somewhere else. Saka chigemu chinoti kana iwe ukazama kuda kuti uvharidzire chinhu ichi kuchiuraya neapa chinobuda. So the answer is that yes, this information warfare is a losing game.
Saka answer chaiyo ndeyekuti iyi nhau yekurwisa nhau nyaya dzenhau You shut down one information Vakatorudza sphere in kudhara. one place and it pops up somewhere else. Nekuti vari kuvhara rimwe buri renhau asi buri iroro futi rinonobuda nekune imwe nzira. But each time you do that, it becomes harder. Asi nguva imwe neimwe paunoita izvi zvinoramba zvichioma. It becomes harder for the person seeking true information. Saka zvinobva zvaomera kune munhu uyu ari kutsvaga nyaya yechokwadi chaiyo chaiyo. Often we will put Russia, China, North Korea all in the same category. Kazhinji tinotora Russia neChina neNorth Korea tozviisa muboka rimwe chete kuti But they're zvakafanana. not all the same. Asi havana kufanana. Russia will never become like North Korea, Russia haimbofi yakafanana neNorth Korea, which is basically completely isolated from the world. Nokuti North Korea yakatozvibvisa But it's getting nekuzvipatsa. closer to the North Korean model, but it will never be like that. Inoda kuti irerekere kune maitirwo anoitwa zvinhu nevanhu vekuNorth Korea, asi haifi yakafanana neNorth Korea. Question 11. Mubvunzo wechi-11. Does this filling the news desert, which means that there's no news, filling it with propaganda, does it work? Saka zvinoshanda here kuti news idzi dzakazadzwa manyepo zvinombonyatsoshanda here izvi? So if you imagine a desert that doesn't have anything, Saka unogona kufunga pamusoro desert no news, risina kana nhau, you're going to fill this desert with propaganda. wobva wazadza desert gwenga iroro nemanyepo. Does this methodology work if people don't have bread to eat? Saka inoshanda here nzira iyoyo kana vanhu vasina zvokudya chaizvo? Or their sons are not coming home from the Ukrainian war? Kana uyezve kana vachiona vanakomana vavo vasiri kudzoka kubva kuhondo yekuUkraine, zvinoshanda here? So in Russia, your Russia, sons are dying in the Ukraine and there's no bread in the shops. Saka vana vazhinji vanakomana vavo kuRussia vaenda kuhondo yekuUkraine havasi kudzoka, vari kufira ikoko. That's already started. You're all familiar with that. Saka tinoziva kuti izvi ndo zviri kuitika ende tese tinozviziva. Now, wouldn't that reality that's going on in Russia Saka izvi zviri kuitika zvechokwadi muRussia, wouldn't that begin to change people's mindsets? izvi hazvikwanisi here kuti zvishandure mapfungwa dzevanhu nemaonero avo? So we might call it sanctions. Saka tinogona kuzviti ma-sanctions. And military attrition. Attrition means the wasting away of your military. Saka kana kuti kuparara kwemasoja. Answer. Minduro. I believe that 90% of people in Russia Ndinotenda kuti vanhu vazhinji chitsamo chinosvika 90% see themselves as victims. Vanozviona sevanhu vari mavictims. And they just stick to their broad ideological viewpoint. Vanoramba vakangomira pamafungiro avo iwayo. They're not changing their view of things, Havasi kushandura maonero avo ezvinhu nokuti vanozviona kunge varivo vari kukanganisira. which are deeply ingrained. Izvo zvakanyura mavari. Just because life is harder. Nekuda kwokuti upenyu hwakaoma. They don't connect the two. Havasi kukwanisa kubatanidza zvinhu zviviri izvi. They don't connect, there's no bread and our children are not coming home because they've been killed. Saka havasi kukwanisa kubatadza zvinhu zviviri izvi kuti havana chekudya uyezve vana vavo havasi kudzoka kuhondo uko kwavari kuurayiwa. They don't see those as being created by the Russian government, by Putin.
havaoni zvinhu izvozvo zviri zvinhu zvakagadzirwa nehurumende yeRussia, zvakagadzirwa naPutin. They say this is the price that we have to pay Vanobva vati iyi ndiyo price yatinofanira kuti tibhadhare kuti tiwane for our upenyu, freedoms and our rights. kuti tiwane kodzero dzedu, tiwane rusununguko rwedu. Question 12. Mubvunzo wechi-12. Or do they blame the West for all of this? Vanobva vablema vanhu vekuwest We'll know the answer. Tinotoziva mhinduro. Yes, this is what Putin is doing. Ndizvo chaizvo, izvo ndizvo zviri kuitwa naPutin. You have all heard the phrase, I hope. Tese takanzwa, ndinovimba, kutaurwa kwaPutin achiti. You have all heard him say Takamunzwa tese achiti. That sanctions Achiti zvirango zveupfumi are an act of war against the Russian people. Inotori nzira yekutaridza kuti munoda kutorwisana nevanhu vekuRussia. So he sees a Stinger missile, Saka iye kana akaona zvirango zveupfumi ari a kuona missile, chombo chikuru chiri kunzwa kuRussia. a bomb, Zibhomba ziguru riri kukandwa kuRussia. in the same category as a sanction. Saka ari kuzviona bhomba iri rakafanana So if nemasanctions. we say we don't want to buy your gas anymore, Saka kana isu tikati isu hatichadi kutenga gasi renyu rekuRussia, he says that's an act of war. saka ari kutoti Putin ikoko kutadza kuti muda kutorwisana nesu, ihondo iyoyo. Not an economic decision. Haasi kuiona iri pfungwa And when you yezveupfumi. begin to see things this way, you begin to understand what the Russian mindset is. Saka iwo kana ukatanga kunzwisisa zvinhu zvinobva watanga kuona kuti vanhu vekuRussia vari kumbonyatsofunga seiko zvinhu izvi. So what he's doing, Saka zvaari kuita, he's connecting Okay. people's hardships saka ari kutora kutambura kuri kuita vanhu with the narrative of the invasion. obva anosunganidza panyaya yake yekuenda kunopinda muUkraine And achirwisa. the invasion Saka anobva ati kupinda muUkraine kwake is achirwisa. the result of the attacks of the West, Saka anoti kupinda kwakaita muUkraine ari kutozviita nechikonzero the chekuti attack of the Russian way of life. ari kutozviita kuti adzivirire kurarama kunoita vanhu vekuRussia zviri kukanganiswa nevanhu vekuWest. We'll just answer one last question Saka tichapindura mubvunzo mumwe chete wekupedzisira, and then we'll finish off in our next presentation. tozopedzisa mukati mechidzidzo chedu chinoteera. Question 13. Mubvunzo wechi-13. Will harsh economic sanctions make ordinary Russians call for an end to the war? Saka zvirango zveupfumi zviri kuitika zvichaita here kuti vanhu vanje vemuRussia vati sanctions ngaapere, kuti hondo iyi ngaipere The nekuda answer, kwemasanctions aya? no. Kwete. What a lot of people may want in tough times is the opposite. Vanhu vazhinji zvavanonyanya kuda mukati menguva dzakadai vanotoda zvatisingafungiri kuti They want a ndozvavanodai. display of strength against the West. Vari kutoda kuti vawane simba rakasimba kuti varwisane nevanhu vekuchamhembe. And this is what Putin and the state media are ready to serve them. Saka izvi ndo zviri kuitwa naPutin nevanhu vekuWest zvavari kuda kuti vaite. So as we close now, Apo patiri kusvika pakupendera chidzidzo we chedu, haven't quite finished the questions. We've only got a couple left, but we'll do them in our next study. saka hatisati hedu tapedza mibvunzo yedu, asi tichaipedzisa mukati mechidzidzo chinoteera. Why have I chosen to talk about this in this presentation? Ndambosarudzireiko kuti nditaure pamusoro pezvinhu izvi mukati mechidzidzo chazvino? Because I want us to understand Nekuti ndoda kuti tinzwisise, not only how Putin thinks, kwete kuti tinzwisise kuti Putin anombofunga sei, but how the majority of the Russian people think. asi kuti tinzwisisewo zvekare kuti vanhu vazhinji vekuRussia vanombonyatsofunga sei. Now we know what prophecy teaches.
isu tinoziva kuti chiprofita chinodzidzisa But I kuti want us to understand, asi ndoda kuti tinzwisise kuti perhaps we haven't thought about this seriously enough. saka tinogona hedu tisina kunyatsofunga pamusoro pezvazvo nekurevesa. We, like most of the people in the West, have ignored Russia. Saka isu sevanhu vazhinji takafanana nevanhu vazhinji vari We've kuAmerica not understood Russia. tatina kumbotora nguva yedu kuti tinzwisise pamusoro peRussia. And therefore, Nekuda kwaizvozvo we don't understand the seriousness and the complexities of this war. saka hatina kunyatsonzwisisa zvazvinonyatsokureva uyezve nekuoma kwakaita hondo iyoyi. And how difficult the death of the king of the south will be. Uyezve nekuoma kwazvakaita kuti kufa kwaking of the south kugokwanisa kuitika. It's not going to be as clean cut, as sanitized as we may have imagined. Saka hazvisi zvinhu zvokuti zvinenge zviri pachena sekufungidzira kwataita kuti zvange zviri pachena sei. The pain that we are going to experience Saka kurwadziwa kwatichasangana nako in the bringing down of the king of the south pakukwanisa kuuraya king is of the likely south to be much worse than you ever anticipated. kuchange kuri kwakaomarara chaizvo kudarika izvo zvataifungidzira kuti zvichange zvakaita. Not because of the weapons of destruction, Kwete nekuda kwezvombo zviri kushandiswa zvokuparadza. not because the weaponry is so sophisticated today, Kwete nekuda kwokuti zvombo zvacho zviri kushandiswa zvinhu zvakaomarara but chaizvo, because of the power of information. asi nekuda kwesimba reinformation renhau. And this work has been going on for years in Russia. Saka basa iri ranga ragara richiitika kwenguva muRussia. And it's only now Asi zviri kungoitika izvezvi that we are really beginning to see the effects and the power of information warfare. apa ndo patiri kutanga kuona simba rehondo pamusoro pezvenhau. It's naive Zvinhu zvisina to nematuro. think that this is just a fight with Vladimir Putin, one person. Saka zvinhu zvisina maturo kuti munhu ufunge kuti inongori hondo iri ngorwiswa Or his cronies, the people that are next to him. kana kuti kurwisa avo vanhu vari padhuze naye. This is much broader, much wider. Iyi inyaya yakakura chaizvo kupfuura ipapo. We have the whole Russian people Saka tine vanhu vazhinji vekuRussia who think and believe what he does. vanofunga uyezve nekutenda izvo zvaanoita Vladimir And Putin. this may come as a rude awakening to us. Saka iyi inogona kuuya senzira inotimutsiridza. It's going to be interesting in the coming days, weeks, and months Saka zvichange zviri zvinhu zvinonakidza chaizvo panguva inouya mazuva anoteera how the king of the Yes. south will come to his end. apo tichiona mambo wokuzasi achisvika pakuguma kwake. Because it may not be as straightforward as we think. Nokuti zvinogona kunge zvisiri zvinhu zviri pachena semafungira tinozviita. And it may be more personal, more painful than you will have realized. Saka zvinogona kunge zviri zvinhu zvichatotibata iwe semunhu umwe neumwe uyezve zvichitirwadza mumwe nemumwe. We are not just observers, Hatisi vanhu vari kungotarisa chete hondo but ichi, we are actors in this war. asi titori vanhu vatori muhondo iyoyo. Let's pray. Ngatinamate. Holy God, Mwari mutsvene, as we see what is happening in Ukraine today, apo tichiona zviri kuitika kuUkraine mukati mezuva ranhasi, as we see the struggle over spheres of influence, apo tiri kuona hondo pamusoro pekurwidzana kuti patorwe maspheres of influence, we have not yet begun to realize or to experience hatina kunge tatotanga kuti tikwanise kurarama mazviri the kana kuti pain, the difficulty,
kana kuona kurwadziwa uyezve nekuoma kwazvakaita, and the decisions we may have to make personally. nesarudzo dzatinofanira kunge tichitora isu sevanhu mumwe nemumwe. As we see the power of information Apo tiri kuona simba renhau being wielded before our eyes, zvichiitika mukati memaziso edu, as we see the struggle that is going on in Russia, apo tiri kuona hondo iri kuitika mukati meRussia, help us to realize and to understand tibatsirei tikwanise kunzwisisa uyezve how the truth kuona kuti chokwadi can mold and change a human being. chokwadi chinokwanisa kuchinja nekushandura The munhu. flexibility of the human brain is Tikwanise kuona a wonder, is beautiful. kuti tikwanise kuona kuti kushandikwa kunoita pfungwa dzemunhu kwakanaka uyezve chishamiso, But it's a double-edged sword, asi tokwanisa kuona kuti iyoyo ipfumo rine mativi maviri and it can be used to Zvinokwanisa destroy kushandiswa. people as well as uplift them. zvinokwanisa kushandiswa kuparadza munhu kana kuti kumusimudzira. May we hear your voice Itai kuti tinzwe inzwi renyu Mwari speaking to us. richitaura kwatiri. May people hear your voice speaking through us. Itai kuti vanhu vanzwe inzwi renyu richitaura kuburikidza nesu, As we live through the most momentous events in recent history, apo tiri kurarama mukati menguva iri kutaridza zvinhu zvakawanda zvatinofanira kuti tibate the mukati death of the King of mwenguva. the South. Apo takatarisa kufa kwamambo wokuzasi. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Well, thank you. Tinokutendai. God bless. Mwari ngavakuropafadzei.